kuuya mbairo wangu tinao mbairo wanawo kuti ndibe mumwene mwese zvakabata vakatouya mwene mwese zvakabata pangara wapo ndini alfa na omega alpha and omega wokutanga nokupedzisira kutanga nokuguma vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa vanogeza mwoyo yavo vakaropafadzwa kuti vaone simba rokuuya kwemuto upenyu vapinde napamasuo eguta vapinde nepabhurugeti kanakanesu maitorera wekubocha murudi wakumusasa kwenyu emergency kanakanesu izvo tinotenda Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene Nimiroti avo vagere pakati pedu nhasi variwo Mwari wemasimba ose vatendera kuti sabata iro riri sabatwe pano paManika Bridge pamusangano wavo wegore tiri murondero rwekuenda kunyika itsva iyo yakagadzira mukati maanotenda kanekanesu inosvikwa ngeane masimba ane vanokwanisa kusidzora mukati memwoyo yavo vasina zvinokuhunisa vakachena pamwoyo vanosvika mukati menyika itsva kanekanesu vanotevera vana vavo vachiona mukati merino sangano wogeza mwoyo yavo wogara wakachena kwai unogara wakachena kana uchinge wagezwa wogara wakachena wouya nevana vako pacheshi wovakana nevamwe pakunamata woita rudo waenda kunyika itsva kanekanesu tisingapedzi nguva yose masimba agere pakati pedu ini ndine nemweya wakuzvininipisa ndiri pasi petsoka dzavakatumwa ndinoti kudzai Jehovha namatwai rumbidzwai nekuti muri mutsvene puhwai mbiri rukudzwa nesimba nembiri yese yaJehovha nekuti zvakafanira imi Nimiroti kanekanesu ndichataura chikamu chitatu vandagara pasi chikamu chekutanga ndotandakanangana vanhu pamanyika ndoni makomborerwa vanhu pamanyika pagore rina 2026 kuzodziva Mwari wasvika kuzokukomborera mwene mwese zvaakabata zvamakomborerwa kudai chiregai kusiya chiro ichi chakanaka ichi nekuti chinokosha. Abrahama na Loti vane pfuma yakawanda zvikuru kwazvo vashandi vavo vakasvika pakuparadzana nekuva vakunetsana kuti pfuma yawanda kunetsana kuchinge kwamuka. Abrahama akaenda kuna Loti akasvika akati, Loti zvakanaka kuti sepfuma yawanda kudai totsvaka kunofudzira makwa edu kwakasununguka. Iwo ukaenda kurudyi ini ndichaenda kuruboshwe, iwo ukaenda kuruboshwe ini ndichaenda kurudyi, nekuti tiri hama hatifani kupesana. Ndizvo neemanyika hamuchafani kupesana pachiro chakanaka chengarava ichi nekuti muri hama. Kanekanesu tarirai zvinofadza kwazvo Mwari ugere pakati pedu kana hama nehama dzigara pamwe chete murugare. Ndo zvinofadza Mweya Mutsvene. Mwari uyu ndi Mwari werugare, Mwari werunyararo, haadi nyongano, haadi kupesana. Itai chiro chimwe chete sehama nehama, mochengetedza shoko reukama nekuti muri hama, muchasangana kunyika itsva sehama nehama. Kanekanesu chikamu chembiri chataura nezveukuru hwomupirisiti waMwari Nimiroti, muvangi mukuru zvezviro kwazvo. Ichokwadi muvangi mukuru, asi haana kutsangira kuvaka kunyika ino yekuAfrica. Zvakaitika kare zvekuvaka izvo. Adamu naEvha vabuda mukati megadheni reEdeni vakaenda kunogara pagomo rinonzi Cliff of Calvary. Vakaita vanakomana vaviri vanonzi Kaini and Ebero. Ndobva Kaini auraya Ebero, ndobva Adamu akumbira kuna Mwari akati, Mwari ipe umwe mwanakomana achatsiva Ebero waurayiwa naKaini. Mwari akamupa Seti. Seti ndokubereka Enoshi. Enoshi ndokubereka Kenani. Kenani ndokubereka Mahalaleli. Mahalaleli kwakubereka Jaredi. Jaredi kwakubereka Enoki. Enoki kwakubereka Metusara. Metusara kwakubereka Rameki. Rameki kwakubereka Noa. Noa kwakubereka Hami, Shemi na Jafeti. Kwakupinda nawo muareka. Kanekanesu vachibuda muareka imomo, Hami mwanakomana waNoa,
Yesu. Basa rava ratanga ipapo. Sikanzisa Nimiroti muwaki mukuru kana ni mudzimba mukuru nekuti akanga aine simba rakanga apuwa kubudikidza nekuberekwa kwanga aitwa Nakushi. Garigari Yesu. Umambo wake wakabva watanga Nimiroti. Wakatanga paBhabhironi akaka maguta anokwana kuita 4. Bhabhironi, Ereki, Akadi naKarina. Garigari Yesu. Maguta makuru aakavaka seNimiroti agari pakati peNhasi. Abva ipapo mamuri muguta reShinari akabva akaenda Asiria akanovaka Ninevha neRehobhoti neSiria neRiseni pakati peRehobhoti neNinevha guta guru zvakare. Garigari Yesu. Iseni Nimiroti vaivaka maguta aya. Maguta aivakwa aine zvaanoreva. Maguta aya ari 4. Bhabhironi zvaireva kuti kupesana, simply means confusion. Nekuti Mwari akaona kuti vanhu vaitaura language imwe chete ndobva adzisa ndimi nemutauro zvakasiyana paBhabheri ipapo ndobva vanhu vataura zvinhu zvaipesana. PaEreki pava paita disperse of people, kuparadzana kwavanhu nemarudzi vakaparadzana. Ari maguta vakwana seNimiroti. Garigari Yesu. PaAkedi pakanzi pavawiwa hondo huru kwazvo ndosaka pakanzi paAkedi. PaKarina pakanzi varwiwa seNimiroti ndobva vakapararira vazhinji ndobva panzi paKarina. Garigari Yesu. Vakomana seNimiroti ava ndiMwari mweya mutsvene chaivo. Zaita zvekutamba nebasa remweya mutsvene vakaritanga kare. Maguta iva vapedza kumavaka. Vakomana kani vauya kuno kuAfrica vakatanga kutaridza ukuru hwavo padzine. Ndokuti fambe ndokuvandudza zvikoro. Ndokuti fambe ndokuti vakuru vekudenga kutendera ndivake temberi yeJerusarema. Ndokuti fambe ndokuvaka imba yepamiri padhuze pagomo. Ndokuti fambe ndokuvaka imba paWendumba pakatangira sangano. Vakomana kani ukuru hamusi kuuona here. Unoitwa nemunhu njere. Sandiro ndogari pakati pedu vakanzi vane simba. Simba iri inyaya yekuti pane gamenzi rainzi eskin gamenzi rakanga rapuwa Adhamu akabva ari paEnoki wakupa Metusara wabva rapuwa Noa wakupinda zvedaro muareka gamenzi iroro. Richizopinda muareka rakapuwa kuna Hami kwakuri paKushi. Kushi ndobva ati Nimiroti aine makore 20 years vakumupfekedza gamenzi iroro kwakunzi vakatanga kuva nesimba rekukunda vavengi. Vamwe vane 40s vakaenda kunorwa hondo nemuvengi wawanzi Josephat vakamuparadza vaina vari vanokwana kuita 500 nekuti vanga vapuwa simba kubva mugamenzi reSkin Gamenzi rakanabva kuna Mwari mupenyu kubva kuna Adhamu. Garigari Yesu. Kana nhasi uno simba ravainaro nderikukunda muvengi wose. Hakuna muvengi une simba pamberi paSeNimiroti nekuti mukundi.